mufaro wangu zvakare kusanganidzana nemuimba shumiro ino zvakare tinowana kamwe chete pasvondo tinotenda kuti mwari ari kuticheketedza kumatemba nanyika ndokuwana imuri chitendeseka mumweya wangu kuti mufaro uri muna Kristo Jesu unoramba uchitifashaidza mwari ngaakuitire zvakanaka kwese kwese ndichikumbira kwauri kuti kana wanzwa achina wanesu panguva ino vakonekita taurirawo hama neshamwari dzikwasi kuti konekitawo nekushera kuti igogona kuzwa pfungwa dzamwari tiri pamwe chete zvinotikoshera kutigonzwa tigozwisa pamwe chete zvichingotanga kudai uchitaurawo neni uchindizivisa kuti urimboteerawo mburi kupiko zvinotiitira zvakanaka izvozvo unogova mufaro wangu zvakanyanya ndotenda takaparadzana zvondo yakapfuura tine nyaya dzitanga tichitarisana kwadziri tikadziona kuti izvo nemwanakomana ane upenyu tinoenda panguva dzino zvakare kutopfuurira pamberi tichiona kuti une chekureva here pamusoro pemwanakomana yanga iri nyanga yakakomba kwazvo vhiki rakapfuura kuti izvo une chekureva here pamusoro pemwanakomana tichitaridzana nekuonesana kuti nokuti kwatinoenda uko uchabvunzwa pamusoro penyaya yemwanakomana saka ndaida kuti ndikumbire panguva dzino mwari atipenyasha atikomborere ndaa panguva dzino idzi tiverenge kushoko ramwari tinzwe zvarinoreva kwatiri nokuti ndiro rine simba rekutiraramisa ngatierengerwe shoko ramwari tichawana kubva kuna 2 Samuel chapter number 16 1 to 5 tozoenda zvakare pachapter number 19 verse number 26 tozogumisira nevhangeri kuburikidza naJohani chapter number 10 verse number 8 ngatipiwe kuerenga kushoko ramwari 2 Samuel 16 verse 1 to 5 yes zvino Dhavhidhi musoro wegomo zvishoma akaona Zibha muranda waMefibhosheti osangana naye ane mbongoro mbiri dzakanga dzatakudzwa zvingwa zvina mazana maviri namasumba amazambiringa akaomeswa nezana nemichero yezvezva inezana nehomo yewaini mambo akati kuna Zibha unodiniko nezvizvi Zibha akati mbongoro ndinopa wemba yamambo kuti vadhashe zvingwa nemichero yezvezva ndizvo zvokudya zvamajaya newaini kuti vanoziya murenje vanwe mambo akati mwanakomana washe wako uri piko Zibha akati kuna mambo tarirai wakasara Jerusarema nokuti wakati nhasi imba yaIsraeri vachandidzosera ushe hwababa wangu ipapo mambo akati kuna Zibha tarira zvose zvaMefibhosheti ndezvako Zibha akati ndinokotamira pasi ndinzwirei nyasha ishe wangu mambo zvino mambo Dhavhidhi wakati asvika paBhahurimi mumwe munhu weimba yaSauro wainzi Shimei mwanakomana wake abudapo kuenda kuchapter number 19 Second Samuel chapter number 19 verse 26 to 30 yeah iya akapindura akati ishe wangu mambo muranda wangu akandinyengera nokuti muranda wenyu wakati ndichazviisira chigaro pambongoro nditazve ndiende namambo nokuti muranda wenyu chirema iya akandochera muranda wenyu kuna she wangu mambo asi ishe wangu mambo wakafanana nomutumwa waMwari naizvozvo ita henyu sezvamunoda nokuti vose veimba yababa wangu vaifanira kuurawa nashe wangu mambo kunyange zvakadaro makagadza muranda wenyu pakati pavaidya patafura yenyu ini ndichine simba reiko rokuchema naro kuna mambo mambo akati kwaari ucharamba uchitaurireiko ndinoti iwe naZibha gwana inyika Mefibhosheti akati kuna mambo iye gato rake zvose ishe wangu mambo zvaakadzokera kumba kwake norugare yeah. Takwenda kuna vhangeri kubudzana Johani chapter number 10 verse number 8 Johani 10 verse number 8 vose vakanditangira kuuya imbavha namakorono asi makwai haana kuvanzwa ndokutenda mwari ari kufadze kuerengwa kweshoko rake nekuti idzvene panguva dzino hama dzangu mufaro wangu wekudzokera kwamuri tine nyaya itakasiya taturika svondo rapfuura yaiti une chekureva here pamusoro pemwanakomana panguva dzino zvakare tiri kupfuurira pamberi tichiofamba zvenenyaya imwe chete iyoyo asi tine musoro wenyaya wetinayo uri kuti pane akatungamira mberi kwako nemashoko asiwo
pana akatunga mirabiri kwako nemashoko asiwo. Wadzino tine nyaya tiri kuona pano. Takasiya sondo rakapfuura taona vana Tamari. Taona ana Amnon. Taona ana David. Ana Itai. Ana Abishai. Taona na Absalom. Wadzino tirikufuura mberi. Tichiona dzimwe nyaya dzakasara dzichitika pakati apa. Murume ainzizvo Absalom. Chapter number 14. Dope tinozoona paya pane nyaya itatora sondo rakapfuura kuti akadzokera Jerusarema. Kuya kwakazopedza makore mairi ari ikoko asingaoni mambo. Zvirema izvozvo Bhaibheri dzokera zvakare richitaura richiti adzokera ikoko. Chapter number 15. Akutanga kuita mabasa asina basa pamberi pamambo. Bhaibheri dzokera zvakanaka rinoti zvino akatanga kuti vanhu vakuya pana mambo ichitokerwa nyaya dzavo. Ya anga ane tsika ikutsvikapo otanga ati nyanyu ndechinyi kana akaiziva nyaya iyoyo obva atoitonga kunze ikoko pagedhi odzosera vanhu kudzimba kuti vanhu vadivided vanhu vakutanga kuti vamwe vechiti aiwa ini panapa takumira na Absalom zvirauti mwana wapandukira baba mwana ari pano apandukira baba panapa chapter number 16 ndope tiri kuenda kuona zvino kuti izvo chapter 15 yakunopera. Vanhu vakatanga zvino kuti paita manyongori ekuti vamwe vakutera Absalom amhakubira na David wamvisa pamba kusvika David abva pamba. Jerusarema hamuchagarika zvachose. Iye abva adzoka ndobva gara imomo nevanhu vese vaIsrael vanga vamutenda. Vamutenda kudaro Bhaibheri taro zvakanaka rinoti zvino rume uyu Absalom agara muguta iroro vanhu vese kwane hondo uye murume wa David anosi akafamba nerenje akaenda vamwe vakati gari kuno kuJerusarema iye mambo ari kurenje vakamutera ikoko. So vaitenda David vakaramba vachimutera vaitenda Absalom vamwe vasara muguta kana kuita hondo iyoyo kuti izvo mambo asichiri muguta atamiswa papa muguta nemwana. Zvinoitika mupenyu hweri mazuva ano kuti baba nemwana zvotadzi kuwirirana mwana wakabereka chai chai akukushaisa mufaro akukuisa kumapurisa ugosora pakamba yemapurisa nekuda kumwana wakabereka ugoswera uisina mufaro uinawo nekuda kumwana wakabereka. Hona hazvina kutanga newe usati zvabva nepi hazvina kumbotanga newe zvakatanga nemazuva iwayo David atori mambo chaiye zvakamuita izvozvo. Madivision emuri kuona munyika mudzinyika dzakasiyana siyana nekuti mapati ayairiko iriko vanhu chirwisana hazvina kutanga nhasi. Hona nguva yaDavid zvakadaro zvakare David wamira nevamwe vaIsraeri uyo Absalom amira nevamwe vaIsraeri. Naizvo vanhu vadivhaitika kudaro saka zvaiti vafunga nezvamambo David vaibva mutera kurenje kwaakaenda ndobva aenda ikoko vechifamba naye ndinogarire chimuguta ndinogarire muguta kana mambo asirimo. Mambo akabuda ama akati aiwa mambo tatoonaye isusu wedu mambo anozi Absalom mwana waDavid tinopinda kumuda uri kutonga nemafavhors ari nani. Naizvozvo panguva ino ndopetiri kuchizwa manje nyaya iri panapa yauya kati zvino pane nyaya yakauya. Bhaibheri taro zvakanaka rinoti Absalom ari ikoko ari muguta David ari murenje. Murume anga ari ikoko anga ari chirema Mephibosheth nomuziva Mephibosheth ndiye uya wekuti ari peri akasara wemba waSauro wetikaitira zvakanaka. David ari kutaura ari kugara pachigaro ndobva ati uripo asi akaremara. Zibha muranda ndiye anoti uripo ndomuziva asi wakaremara. Ngo David wanga akataura mashoko aiti izvo hakuna chirema kana bofu chichauya muJerusarema chagara neni muJerusarema chauya kupalasi yangu nekuti vanga vakabatana nerudzi vanga rwuripo kuti varegedze kuregedza vaDavid echiona ichitora guta iroro. Saka David panapa vakabva vazoisa murayiro wakataura kuti izvo kubva zvino kuenda mberi handidi kuona chirema nemapofu ichiuya pano nekuti amira nevavengi vangu kurusa ndapinda muguta. Ndopa tiri kuona panapa kuti ari kuera akasara tukazi hungu ariko asi chirema. Zvinoti pakangozi asi chirema zvairava kuti David aibva aziya kuti izvo ndakape mutemo wekuti I passed a decree yekuti hakuna chirema kana bofu zvinofanira kuzopinda kupalasi yamambo. Tukazi endai munomutora mambo kwabva dimbo ramutemo ngondiani simba chaasunga
anogona kuchisunura saka panapa achisunura atikai ngauya hake saka auya agara kwa mambo agara kwa mambo kwa zvire patafura pamwe chete naye ndo pari kuuya panapa kuti izvo mambo watiza obuda muguta aruda kuonekwa manje kuti izvo unoita sei mambo hoda obuda muguta ino bva afunga ega kwa vanda obuda muguta kunyange takari mari makumbo angu ndakubuda muguta ndakutaura ziba Mephibosheth anobai ndakutaura ziba hoda ndakari mari makumbo asi kuna mambo moyo wangu hauziri muno moyo wangu uri kuna mambo uri kurenje ndaida kubvunza moyo wako uri kunani kuiwo moyo wako uri kunani hoda pamwe moyo wako uri kuna mambo kuna mambo madzimambo kuna ishe madzishe saraka ndi Jesu Kristo umbori kunani David ndobva abuda uri murenje Mephibosheth ndobva ndiri kutera asi andigoni kufamba ndichigwesha masango imomo enanotorere bhiza rangu ndatotore madhongi mairi utorere rimwe dhongi racho nderangu rekukwira nekuti andigoni kufamba netsoka nditoriro dhongi rimwe chete iwewe zibha uri muranda wangu iwewe ndotorere dhongi rimwe chete utori ari mairi mambo haagoni kufamba pamurenje umu nokuti akwirawo padhongi anga ari padhongi murenje umu haangagoni saka zvichiti ini ndakaremara ndokuenda padhongi nokuti ndakaremara then rimwe dhongi racho rouya rokwirwa namambo uya nemadhongi iwayo uyu zibha aziva mashoko iwayo aziva pfungwa dziya ndobva azitenga kwabva ndekutora madhongi asi haana kudzoka pana Mephibosheth asvika ipapo kwabva atokupfuura neimwe nzira kwabva atori zvekudya zvaanga asvaina Mephibosheth tora kwabva atori zvekudya chingwa zvakasiyana-siyana newaini kwabva aenda nazvo ndo pari kuzi pachapter number 16 petaverenga 1 to 5 pari kuzi zvino David wanga ari kubuda pamuromo wegomo ari kubuda pamuromo wegomo ari murenje ndobva akasangana naZibha ndobva ati Zibha don't forget mambo ane nzara yainayo ndobva ati Zibha pane nguva yaunombori kunyange wakakwirira kwazvo ha upenyu unombokuchipisa svika wakadzika pasi kunyange wanga uri zvozvaungomirira zvomuupenyu unesi wachipa wadzika pasi asi usatya kuna mwari unomira newe ingwa bedzi nguva dzinosiyana-siyana saka pane nguva yekuti kutambura kunomboya muupenyu asi zvinochinja kunyange David anga ambori mambo nezuro asi une nguva yaakuswera ari murenje echitsva nezuva echirohwa nechando echitsva nezuva echirohwa nechando pane life yekufamba nayo mazuva ano yonofunga kuti ndini here uya uya ndaimboremekedzwa ndini here uya ndari muri upenyu hwakanaka zvaboita sei ndati inguva bedzi zvinopfuura izvozvo saka murume ari panapa ndobva asangana na David kwabva asangana naZibha muranda waMephibosheth ndobva asangana naye ndobva ataura achiti zvikasi ko unoitei nezvizvi I like the term rakashandiswa ko ndimambo panzwe kuti ati ndipe ndidye samambo haana kudaro akati ko unoitei nezvizvi iye ari kuona chikafu chinodyiwa ichi zvikasi unoitei nezvizvi zvikasi aiwa ichikafu ichi nechoti mambo adye ari muno newaini ndeyekuti mambo anwe kukumbira kwakachenjera unokumbira sei kana uchikumbira zvimwe zvino iwewe hauna chisimba chinotora nacho hautori nechisimba here uyo ari kukumbira zvakanaka unoita seiko nezvizvi zvikasi ko dhongi iri ndere chinyiko iyi zvikasi iri dhongi rimwe nderekuti mambo arege kufamba murenje zvanga zvakataurwa naMephibosheth uyu wakutora seizvozvo but mindi yaDavid iri kumurwadza iri kufunga kuti muupenyu ari kufunga kuti ko Mephibosheth aripi ko vana nhingi zvakanditera ko nhingi zvakanditera ko Mephibosheth uya wendakatora chiri chirema ndikadimbure murayiro wangu ko aripi pane nguva yekuti kana wapinda munguva dzimwe dzakaoma dzeupenyu pane ama anhu anofunga ko kuti kana nhingi ndiinaye panapa kana ana nhingi chavo chavo andina kuvaitira zvinokosha ko nhingi aripi pane vanhu vanombofunga muupenyu ha ndii ndakamupinza basa panapa asi mazuva ano ndikutambudzika nekushayiwa mari ndikutambudzika nekushaya ichocho nechocho asi iye ane basa mwana wangu pane wakagara waifanira kamutoro akamupinza wabasa ko nhingi aripi ndakamurera ndakamupinza chikoro vabereki vakavamuramba aripi saka David ari kufunga kokuti ko nai Mephibosheth of all other people where is Mephibosheth kune vamwe vanhu unoda ekuti anenge akudi kumubata kwiyo asi iye ngaafunge ega afunge kuti inguva yekundimire nemunhuyu inguva yakrema ngandimire nemunhuyu asi ama anhu anofunga kuti umira nawo vakakusiya wanhu apa china anhu vakafamba nawo ukatumire mari yekuti uya kuno South Africa uone zvavakaita vangozopinda basa
baga sumzira, mazano kufonda na chagua chafon, mazano wakabasira kutabude kunzewe nyika, baga mbezo wakabasira, ai koko, kutacha fungo tu wakasara kutu Zimbabwe, ahate kufungi, ndio jaka ita munu hii jojo, ndio sika yake iyoyo, asi Mephibosheth zao shita kuna, and of all other people, where is Mephibosheth, pani wakatunga mirembele kwa kone masho kwa siwa, ndio title yezo wala nasi, aliko munu wakatunga mirembele kwa mashoko asiwa, ndio ataura, Zimba, no bata orgas ah mam. Mutora linya ya Mephibosheth. Mephibosheth wakati zvino humambo hwababa angu wakutoka. Kuti wangarokwa so. Samkangano. Vanhu ve Israel vachanidzorera humambo hwababa angu zvino. Go David watiza wamu. Ui BP ya David yo vakwira. Ona ndo zvari kutaura. Pane vanhu vanotaura mashoko anorwadza pamusoro pako izvo zvisina kutaura. Pane vanhu vanotaura zvisizvo musoro pako, anotungamira mberi kwelife yako, nemashoko asiwo, ezvosina kutaura, zvosina kufunga, zvosina kumuonesa, asi iye ndobva ataura kuti honai, ndozvakataura, kukazi manje, David wa BP yake akwira, zvikazi manje minda yese ngo David pakaende kutora Mephibosheth, echiuya, ndobva aende kumupa minda, zvikazi minda yese chirima. Mira kuti wakaremera minda ndeyako asi iwewe chako kuwana chikafu chichiuya chidya uri pano minda iyo zvikazi minda yese yendaka pa Mephibosheth yave yako zipa ino pano zvino wakakota mira pana mambo echitenda kuti aiwa mambo maita henyu zvemaita kunyangwa ari kuita zipa kunyengera kwakurambiwa akata mira uone nyaya nguva dzingaperi nguva dzinopera chete. Ndopa nosi izo, wakati ashika, ndopa ampa, bizaria, ndopa hapa zote anwe, ndopa hapa, mambo hafa, because reza zao zako, kwa vako tamira mbile baka tumashita heni, sinote nezuma nini, nezuma titina, wasaluta, aitasa izozo. Kume izozo, nguwa ino famba, uyi waka mira dongo, dongi, nilipi, ziba, ina mtu dongi, uye nao arimai, limendera mamu, limendera unonde kare mamu. Inda, jaitase, hakuna wakashika, hakuna wakawe. Yendo vasara zvakarimo vasara Jerusalem ari ku Jerusalem but moyo wako usiri Jerusalem pane nguva yaunogara mune dzimwe situation asi moyo wako usipo hauna kudaro pane nguva yaunozorwa moyo asi kunyangwe I know that you are quarantined asi moyo wako urukereke unozodaita tiri pamwe chete daita inambata pamwe chete but my circumstances akakurambidza asi mira taura newe nechitadzi nguva inopera. Pani akatunga miremberi kwako nemashoko asiwa. Varipo akatarisa nhasi masikatano. Arundiona pane iko zvino. Aruti mufundisi. Nyaya mutora ndechokwadi. Nekuti izvo penyu hwangu zvehuru. Ose panonga hwakadai. Pane vakatunga miremberi kwangu nemashoko asiwa. Pane zvindakanyepirwa zvinasina kumboita. Handina kumboita zvakadaro. Asi pane akauya mberi kwangu akataure kwendaida kunopinda. Pabasa ndaida kunopinda. Pakambani ndaida kunopinda. Pakoreji ndaida kunotorwa. Pana katunga mene mene kuta aiwa, mune mune notora u, imbava, amene henyo, ili kukarina kuzai. Kusara woshika, gemu raka istuwa mizu wakanaka, haunio tu zaka zufamba sii, wakasa ukani waguruti, ukashia kujaka famba sii, angamba tukumimbisa, kutino kutora, uchagara panu, pa wakashika haka kurambira kuta, pana mapacha iti, pana hafi kushika panu, pana kama uchengeta, ukayasa konuka ima, rumarumi erurimia, pane wakatunga mire pamberi pamberi mashoko asiu. Hali wakatunga mire mashoko, pamberi pamberi mashoko asiu. Akataura zvisizvo. Zvauri zvanhu zvauri zvaizvo. Zvaifanonga uri. Pane akatunga mire mberi kwopenyu hwako nemashoko asiwo. Zibha anosara. Anosara riko. Iye anoti from the day rakaenda Mephibosheth. Mephibosheth kubvazwa rasara muJerusarema. Mwoyo wake wanga uri kuna David. Uyu Zibha kunyango anga ariko. Mwoyo wake anga usiko. Wanga uri kuJerusarema. Nekuti zano ranga ichishandisa ranga risiri rake. Ranga rira na Mephibosheth. Mephibosheth ndobva asara kadaro. Ndobva asara kadaro Mephibosheth. Asume yako uriko. Unos from that day. Raka sumuka Zibha echienda. Asika zibuti Zibha waini aka nerwe seri. Kune vanhu vanoenda nerwe seri. Kune vanhu vanokuseva chine rwe seri. Tambo panga tende kutambi neko na 12 o'clock. Unozona aenda nerwe seri. Unozona akudzoka. Akuti aiwa. Kwe wasoro nipapikwe. Kwa ngore unyeperwa nae. Aenda nerwe seri. Asimira ndione. Ndine mashoko anoti izvo.
nguwa dzirambi dzakadaro nguwa dzinopera mwari uchagadzirisa zvese mwari akagadzirisa zvese nguwa ino pane akatungamira mberi nemashoko asiwo saka David azwa nyaya iyoyo Mephibosheti asara ari ikoko azeo ndakanyengedzwa iko zvino wakuzviziva kuti wakanditamba mainini nhingi vakanditamba sekuru nhingi vakanditamba muzukuru nhingi vakanditamba asi kunyange zvakadaro pasiri pezuva pana mwari unogara ipapo kuna mwari unoona zvese Mephibosheti wasara arimo anos from that day ana kugerwa musoro wake ana kubvisa ndebvu ana kunogeza pepi we hana kuenda kushawa azvigezeki nekuti mwoyo wangu hauziri kunoko kana mabasa asiri kugeza indinogezere chii ndowanga uri mutauro wanga waina murume aizi Mephibosheti anotizvo kana mabasa asiri kugeza ko indinogezere chii kana asiri kunwa ndaandati kwaingati muisire waini kuti adye amwe arimo manje waini kunopuwa humu azvamufamba sei zvino zvasvika pane nguva yaunoziva kuti kana nhingi manje ikoko ndarimwa nekuti nhingi watangosvika iko uchataure zvisizvo pane akatungamira mberi nemashoko asiwo asi kunyange zvakadaro kuna mwari anoziva Mephibosheti asara Mephibosheti ari muguta asi mwoyo hausi muguta Jesu anoti tiri munyika ino asi hatisiri wenyika ino kunyange tiri pano zvedu asi hatisiri pano mweya yedu iri kuna Kristu Jesu tiri kana Jesu achizoonekwa tode kuonekwa takafanana naye ndiwo mweya yedu pano panyika panapa tiri pano zvedu tine mweya wekuda kusunga kuda kuenda kunyika yatinoenda nokuti pano apa hapana zvakakwana hapasiri fair panyika pano hapasiri fair mweya wedu uri kuna Kristu Jesu kwaina Jesu kunyange tiri panyika pano we are in this world but we are not of this world mweya yedu yakasunga kudharadhara yakasunga iti kune nyika yatinoenda inouya kune nyika yatinoenda inouya ipapo Ziba ari ikoko ana mama ari kupuwa favor pane anotitsvakire mafavor nekutsikirira vamwe nekutsika amwe kuti iye agona kukwira anitsika hazviti nejusticeness nemabasa ake akanaka anogona kumusumudza zvakanaka anetsika yakugona kutanga atsika munhu kuti agone kukwira chaunodyara ndingatitaure nechiprofita ndiri panapo unotyohwa chete nemwere mazuva anouya mai bhaibheri ritaura zvakanaka rinoti izvi zvino murume ari pano ari kuzizvo Mephibosheti wasara ari ikoko kusvika hondo yapera David wakudzoka David wakuuya pauya kwadzoka mujerusarema ndopanongoti pane vanhu vese waingoti pendinoonera nhingi ndobvuto ndizvo here Mephibosheti pane nguva yekuti umwe munhu zvaunomufungira kuti zvaakandiitira pendinomuona chete ndokumubvunza kuti indamai nhingi wakadaro but ukazozwa the side of her story or side of his story ukarizorizwa unopera mate mukana unopera hasha dzadzinopera manje David paangosvika waide kuona pane vanhu vese kude kuona Mephibosheti paine kuomona Mephibosheti nezvo ndakakuitira Mephibosheti nezvina ndakadya newe patafura yangu iwe zvinaifanisa kusaita paangomona zvikazi nai Mephibosheti ndizvo here Mephibosheti ndobva atarisa mambo akati mambo muranda wenyu wakandinyengera muranda wenyu wakandinyengera Ziba wemuinayo zvaakandiitira handizvo wakandirangerweseri wakatora dhongi dhongi ramakakwira iyi ndaandandirizopuwa imini waine makanwa ndaandakaitira imini asi mambo rakakwirwa naZibha iyi harisi rake nekuti ndakarema ndaandandizokwira ipapo ndakada kuti ari mai asi uyu wakatsvake jena kwemuri kune vanhu vanotsvake majena kune vakuru uyu ndokubva achiita come back to his senses tikazi handaigona handaifanira inini kunga ndiri pano dai ndakaurayiwa neimba yedu harisaikwanisa kurura kunga tiripo nekuti baba angu akafunga kuurayai miso sekuru wangu akafunga kuurayai mimi asi mimi amuna kutori magrajuwe mukaashandisa makasiya akadaro mukandizwira tsitsi pane mabuda tarisai ndebvu dzangu tarisai musoro wangu handina kuveure musoro wangu handina kugeza bainini andigoni kugeza musi kugeza andigoni kugeza musi kugeza uyu onei mambo onei ichi ndicho chokwadi ichi pane nguva yaunoti kuda wanza pamamwe mashoko akapiwa ukazwa chokwadi ukachidya chokwadi usati apa ndadya chokwadi apa akaoni chandadya chinhu chinosi chokwadi ichi pane akatungamire mberi nemashoko asiwo ari akatungamire mberi nemashoko asiwo naizvozvo uyu Ziba zvikazaa mambo nekuti wanga apika pamberi pake uyu akakotamira zvikazi oraiti pamusoro peminda munochipaurirana henyu moita half half ndaanda kutorera yese asi munochita half half uyu akati aiwa
andomoko zerikani, andiko zeri hangu baini. Nyaya mbinda sana yunayo, andiko zeri. Ndaifo da indaka ura iwa. Anasisine. Is not a right unto my life. I see the code there. Yekuwa na mundu. Ngatore jese hakezi bojo. Kuti ayo jayi jitira, ngatore hake jese. Unose humari wangaru humu na mefiboshe. Anasuri ngatore hake jese. Kananga ajida. David waka sana akono nyayini panapa. Ayo ndakatamu. Panikuwa ya unuona. Kutu uyu waka gara bashigaro. Handi ya fanonga haribu. Asipa garo wane uyu. Pani ya katambika. Kutu uyu wakare ayo apu. Ndiyo mashoku indiriku ya namu. Ndiyo nyaya denu wana jesu kwa vayi gamchina. Kwa vayi kunutu wakandi tangira. Impava. Jesu alipi gama nyaya yoyo. Pana akatunga mirembele ni mashoku asiu. Ari wakatunga mirembele ni mashoku asiu. Jesu kwa vayi gama. Ndiyo vati izo. Pada John chapter 10 verse number 8. Jikazi izo. Ndiyo wakandi tangira impava ni makororo. Waka uya wakandi tangira. Waka manyambeli. Waka taura jisizo. Shepaka tenda. Kusana matakono itaku, wanga wa sikariba. Asipana katuka mine mberi ni mashoku asiu. Akataura tuanga jisizo. Sirekataure niwe na asipa mwada masikatana. Jesu kiso anuya. Hakuya kwake kutuka mshani shokorini. Ndochi konjini kuya kwake. Message yake na ya zoya. Unoso the brightness of the message. Kuti ndizo cha izo izo. Kwa fatuna shaka ito izo. Ndiyaka wene upenyo waki kuta atifie. Kuta atipotesi. Adi tusene fawane panyesha zake. Taka zorirwa. Ndiyatora niwe na asipa. Kanga wakatenda yalikuna Jesu. Kusatenda kwa kuwa haisi ni mosho yako. Yema katunga mbili mbili ni mashoku wa siwa. Jau siria, jau li juli, anduzo yepa nunga uri. Uri jojo, ni kutipani ya katunga mbili mbili ni mashoku wa siwa. Jino shaka unze mashoku iwayo. Asi Jesu kisu anuwe. Anu tiba katunga mbili kwangu. Pana haka uye mbili kwangu. Pani chinambari shoka tango kutende. Ha? Wakatango kutende kumizimu. Yaka tunga mbili mbili ni mashoku wa siwa. As a message of Jesus Yahweh. Ino ya nechieza. Kutikunde nilu taka itiru. Kutira mangwana liliko. Kutira mangwana liliko. Ndo masho kwa hangu. Kuna katuka mbili. Ne masho kwa siwa. Azawai waizangu. Zino tukai zgirangu. Waizangu na Jesu. Zino tukai zgirangu. Ndile zgira Jesu. Ndo kazi zapana wena. I don't want to know more about me. I want to know more about Jesus. No more about Christ. I'm calling you right now. Unto Jesus. Wakatenda yaliku na Jesu. Pa platform ino. Ndrugu ya kwangu. Wadi kushia ni hama. Mechia unesa kuti. Pana katunga mbili mbili. Ni masho kwa siwa. Zepa unoti. Leandri chiremu. Takare mazwa. Kufesu zuari yari ya. Mbuya ever. Pa akadona nesu. Akadona mbuya ever. Takare watiri mavari. Tiri muna Adam. Takare watiri muna Adam. Na nasiri jirema. Ati goni kutenda shokora mari. Takare wama tazi. Asikuna Jesu kwa kuzuhuya. Ngoti ye Adam. Pena katona naye bukati nere iden paya. Takare watiri mari. Ngoti munu wese pasirino. Wangari muna Adam. Akantangira imbava ne makororo asi Adamo chipiri Jesu panouya pano anongumuka tenda kwani pano ngumuka chirova mguwa pakangumuka paya takamuka tiri mari wo futi saka asiri mutadzi wakamuka muna Jesu iwe wakamutswa na Jesu Kristo unokuda loved by him. All what you need to do is to say yes to Jesus right now. Mwana wenewe kana wakamugamuchira nechikani ramba wakabata ipapo sadzokera kumashure. Jesus loves you. It's better to say not. Mbana katuka mire mire mashoku wa siwa. Yesu waka kutangira. Mbava ni makororo. Why can't you believe Jesus today? Sarapa uchichema ayo. Nisha budaba chena. Mwerano jizira. So waka itwa. Mwerano jizira. Kuramu kwa waka itwa. Nemuru mwaku. Mbana katuka mire mire mashoku wa siwa. Na kuita akaturunyi mama ishikafu shawaramuka simuru mwaka kazuna zilifu kandiyo nyaya pano tete akangasika chandezu wako pano mwe munu akachandezu wako akaritakura nisiro zizuzu masho kwa mdiwae pano katuka mire mbele ya masho kwa siwa marawe newe kinyara zile masho kwa ya nusuri marawe mbele newe akawaza kuislamu awaza shumura kutabu sivisi. Ziba, ndo ya kaita. David, mama. Ajienzwa. Mari wa ajienzwa wa kaitirwa. Ano vizia ajienzwa wa kaitirwa. Sarama uchichema. Sarama uchikandalisika. Sarama uchichema na nezuru. Tarasambeli. Ziba, kana chita minda. Nga chito rake. Nishina basa nae. Kutiyaka tora minda.
aida minda sanga dinyekera kuna mama mwari ya wende akuroba fati ndio mashoko yangu ya sanga dizokari so ndio inoi asani shaya nguwa ya mwichete so ndio inoi ya sanga dizokari kwa platform ya mwichete nguwa ya wangu mirira iwe ndi mirire tisanga dizani tuwele mfaro muna Kristo Jesu mwari ya wendewe wei pastor mashesha bye bye God bless you see you next time.